Ladies and gentlemen, tadzoka kwaMutumwa Masango. Kuno kuMutumwa Masango vakutongogara varipo pano, ndo vene vepano. Mutumwa, togamuchirai. Ngoma Zigo, toti muri sei? Vari sei vateereri vedu? Ndiri kugamuchirai nemufaro chaizvo. Ndikuona makarohwa zuda. Aiwa, mama, manje ndinenge ndakujoina kuchitendero, kungoti mima mugeri wenyu mazuda, but inini ndiri kuuya. Aiwa, ndotenda, hazvina kuipa. Toda kutenda mukoma Zigo kuti Mwari atiitire zvakanaka, Mwari atikomborere tikakuonai muri wapenyu kudai. Mwari afanira kuitire zvakanaka, nditeka. Plus ndiringoona hondo pasocial media. Chinoitika, ngoma Zigo, ndechekuti imimi naMwari imuri munhu mukuru. Mukoma Miracle Paul munhu mukuru. Mese munofanira kunge mune mweya waMwari anofanira kupinda mamuri. Kana mweya waMwari apinda mamuri ka, pano zvinofanira kuti zviratidze uvepo hwaMwari. Unoziva kuti chinoitika ndechekuti pakati penyu apa panoitika hondo dzokuti panogona kuita vanhu vanogona kukukavanisai. Mumwe achiti Zigo wakutokurirwa, mumwe achito Miracle Paul wakutokurirwa, anditeka. Asi tarisira kuti isusu sevanhu vaMwari hamufaniri kurwisana. Like nezuro ndakaona nguva yekutombonamata, ndaona hangu nyaya yenyu. Ndikaona nguva yekunamata, ndikati, a mukoma Zigo na Miracle Paul, mukoma Miracle Paul ngavaite kuti vanzwanane, Mwari vaite zvakaita sei zvakanaka. Uziva kuti panoitika chinhu pese hapashaike mhesveri dzinopesvedzera. Ese papana umwe kuti aMiracle Paul akashata, umwe kuti Zigo akashata, handiteka. Kureva kuti vanhu vese vavo, ndikukumbira dai Mwari aitira zvakanaka mhuri yeZimbabwe. Chinonzi vanhu vakarwa hondo, chinozopedzisira chinoitika nechekuti vanhu vanowirirana, vanogara pasi. Hondo chero yakatoriwa, chero fight yakatoriwa zvakaita sei, asi mhedzisiro inoitwa chete ndeyekugara pai pasi muchitaurirana. Ndosaka kuinzwa chero hondo yakanzi yabvira moto zvakaita sei, vanhu vanogara pasi voita sei, kutaurirana, because panorwa vanhu panotaura mashoko akasiyana siyana. Wakambona murume nemukadzi vachirambana here? Panotaurwa kunzi, a uya yanga akachinwa weti, mumwe achita kuti aiwa anga akadai, handiteka. Asi da kungotenda Mwari kuti mukoma Miracle Paul, kana uchiona vhidhiyo rinori, Mwari avaitire zvakanaka, wave nemweya waMwari wokunzwisisa, mugara pasi monzwanana. Nemi mukoma Zigo nemweya wani, nemweya waMwari pega kuwananga vanokupesverai kana vanokufurirai. Chero ndisana masango makanda kuita kuti, ah, mukoma Zigo, irambai makatokwenyedzera chaiyo. Zvanditi aiwa, chinoitika nchekuti kugara pasi monzwanana, mutaurirana. Saka ndiri kuona social media iri kungopisa nezita kunzi Zigo Miracle Paul, Zigo Miracle Paul. Inzwai, vanhu vaMwari, ngatione nguva yekunamata. So kana vamwe vedu usati panguva inoitika matambudziko, ngoma Zigo, vamwe vanotoseka. Iyo zvinhu asi tomboti masangano dambudziko hombe, vamwe vaitokupesvedzera muwaonepo papo vanotiza. Kwozotiwa futi uye Miracle pakasangana dambudziko hombe, vamwe mupesvedzera kuti hawaitese futi hawawaniki, vanotiza. Asi totarisa isusu kuti Mwari atiite zvakanaka. Ini ndoda one love. Hakuna asingatadzi, munhu wese anotadza, asi tese tinozodzoka mukuyanana chete. Saka ndiri kutenda kuti mukoma Zigo, Mwari atiite zvakanaka. Chikuru ndimoona zvinoda kudedzera nyaya yemunamato wangu, asi nyaya iyo yangu ndindibate bate ndipinde mugadheni vaine michana, mugadheni renyu imimi namukoma Miracle, anditeka, kuita kuti Mwari akuite zvakanaka. Bosa zvimwe zvingoda wisdom, so zvida kungofunga. So mese imi bazi imi mukaenda kuchikoro, ngoma Zigo, ngoma po wakaenda kuchikoro, mese muri vanhu vanofunga chaizvo. Ndikakutarisai ndokurespectai mese, asi da kuti Mwari akuite zvakaita sei zvakanaka. Toita chinhu chakanaka, basa raMwari riramba richienderera mberi. Kuna mukoma Miracle Paul, imi muramba muchiita journalist wenyu, uchienda sei, uchienda kumberi, chichitoya kwamuri, chifamba zvakaita sei zvakanaka. Andimapona, ende munotopisa zveshuwa, kwete michana, andimapona. Saka tikutoenda kuti dai Mwari atiitira zvakanaka. Saka tutera kuti mukoma Miracle Paul, chero akaona vhidhiyo rangu iri, vanofanira kunzwisisa kuti ini ndini madzibaba Masango, ndataura kuti toda kuti muite chinhu chimwe chete. One love inodiwa. Ah, moya moona mufana wenyu, ah, mufana Zigo, ngatigare pasi totaura, muyanana zvakanaka. Banditi amalizoti mukuru ndiani, asi wanenge mukuru zvavo vahombeka. Ndofunga mukoma Miracle Paul, hanzi tibati mukoma, ndofunga vari kuona. Isusu tatotsurwa kare, tatonzwa zvasarira kwavari. Anochinoitika, mukoma Zigo, chekuti isu tiri masahwira enyu pedyo, tinofanira kungotaurawo chokwadi. Indi handiendi hangu side, handiteka. Asi ndakazoona kuti vano pane zvakuitikawo, zvozonzi Zigo haana chakanganisawo, chiwakutemwa nedemo. Ii, ndomirawo kuside kwenyu, ndoti aiwa, hazvito nditemwe nedemo, handiteka. Asi apa mese mufanira kuti muite chinhu chaMwari, muite zvinhu zvaMwari, moenda pakati nepakati, ndiri pakati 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 nepakati penyu. I know kuti kuseri kwenyu ngoma seko kune makomo mahombe. Museri kwamira kopo kuno kune makomo futi chi mahombe atiteka. Asi kuseri kwangu kuna Mwari muhombe. Ye, asi chatiri kuda ngoma seko nje kuti chi one love. Hondo haiperi nehondo. Vamwe vanototi hanzi Mutumwa Masango ndogomo riri kuseri kwaZigo, riri kutotuma Zigo richimupa mari. Inini chinoitika ndechekuti da kuti vanhu vanzwisise. Inini handirwe nevanhu, handitume munhu kuita zvinhu zvisina basa. Ende two, kana chitati handitume munhu, kureva kuti inini Mukoma Zigo, naye Mukoma Zigo ndinowanei ndakakuti itai zvakati kuna nhengi. Ini changu chete inini kuita minamato, vanhu vada kupona Mukoma Zigo panapa. Vanhu vada sei? Vada kupona. Saka isi kuti vanhu ngavauye vapone Mukoma Zigo, anditeka. Zvehondo hazvina kwazvinosvika. Ani mapona? Hazvina kwazvinoita sei? Kwazvinosvika. Totoziva kuti hondo inogona kutoitika. Ichitoitika hondo, asi hondo Mukoma Zigo. Ndikukumbisa kubva nhasi imbotoisiyai. Tiende mberi nechi nebasa. Vanotaura ngavataure zvavo, asi motonyarara zvenyu. Chero iwo Mukoma Mirakopo wakanhu wakataurawo iwo ngavangonyararawo futi, anditeka. Mwari otiita zvakaita sei? Zvakanaka. Ande mukona. Kureva kuti mukoma kuwakudza. Kureva kuti pabasa vanogona kunge vatori nebasa ravakatanga vari, anditeka. Munhu akatangawo nebasa kwatiri woti tichingokudzana takadaro, andimapanzisa, anditeka. Saka kureva kuti tinokudzana muchitendero chedu. Saka titenda kuti hakuna mutsvene Mukoma Zigo. Ndosaka wakona Jesu akati kana pasina akambotadza, tora dombo uite sei? Uteme chifewe ichi, anditeka. Asi pakashayika akaita sezvapo, akatora dombo akatema munhu iyeyo. Vanhu vese pakazocheuka, pakaonekwa vanhu vese vasisipo, vese vatiza, anditeka. Kureva kuti hakuna mutsvene, tese tiri kutsvaga utsvene, ani mapona. Saka mazuva ano social media zvainekaita manje inotirwisanisa, toziratsa kugasa paukama. Isu tosakaita kuti tofanira kudzoka kuchivanhu chedu, tinofanira kuyanana, anditeka. Ende izvozvi mazuva ayanaya ndio mazuva ano yamuyedzo iyo yaya madhezi aApril yanaya, ndiye ndio madhezi emapasika akaya, anditeka. Yes, ndio madhezi ano yamuyedzo yakaita sefuti yakawanda. Saka izvozvi tiri kutaridza kuti uyu muyedzo uyu Mukoma Zigo ngaudarike kubva nhasi. Nyaya iyo toda kuti tatoikunda Mukoma Zigo. Kana Mukoma Mira kopofunga kutozvinzwa kubva nhasi tese nyaya tatoikunda, anditeka. Isusu tiri kuti isusu zvakaitika zvakaita sei, zvakatoitika, ngazvikanzurwe zvotopera. Yes, isu tiri kuti tadedzera vanhu Mukoma Zigo kuti munamato hari Mukoma Zigo waibva. Handimuona chandikagadzika pamusoro apo mupublic, manditeka. Pari kubikwa yemafuta eshumba iyo, yanditeka, yatakutobikisa munamatopi wehari. Isu kuti vanhu vane matambudziko Mukoma Zigo ngavauye vasangane nekupona. Hari iyeye yasvika mazuva ekuti ichiita sei, ichienda kunoputswa, handiteka. Yakuda kunoputswa hari yedu. Saka tikutenda kuti hari yedu Mukoma Zigo yakuenda kunoputswa. Saka totarisira kuti vese vane mamarriages ari kunetsa ngavachiuya, hari yaibva, handiteka. Vese vane mabasa ari kunetsa ngavauya, hari yaita sei, yaibva. Muchaona zvinoitika Mukoma Zigo musati kuenda kuputsa hari iyi. Muchaona vamwe vachauya nematestimony pamuri, mapanzwisisa? Matestimony achauya pamuri Mukoma Zigo. Choitika Mukoma Zigo chekuti chi chero vanhu vakashora ka Mukoma Zigo, vanhu vane matambudziko arimo munyika, vanhu vane matambudziko vari kuda kubatsirwa varimo. Ende tiri kuona vanhu vachiita sei futi, vachipona. Yes, munoziva kuti vanhu vandakaponesa panapa Mukoma Zigo vakawanda. Vanhu vakauya panapa kuti ati, "Ah, vanhu vakapona panapa pa ngavauye tonditumbowaona." Wakawandisa Mukoma Zigo. Asi toenda kuti Mwari ngaaramba achitipa simba rokuramba tichiita sei, tichiponesa vanhu, tichibatsira vanhu. Topiwawo simba, toramba tichienda kupi? Kumberi. Zvipingaidzo Mukoma Zigo zvotowanika munzira, asi kuti isusu munhu wese kuhari, kuback to sender. Vazhinji vari kushungurudzika, vasi kubata chinooneka, vamwe havasi kubata chinobudirira, vamwe havasi kuroorwa, vamwe vari kuita mamarriages achingoputsika, vamwe vari kuita nhau dzekuti izvi zvabatikana mwana. Iyi hari ndozvairi kushanda Mukoma Zigo. Saka yasawa no one week tobva tienda kunoputsa haripi iyoyo. Saka ndikuti vese vari kunze kwenyika, aiwaka, taurai chero nehama dzenyu dziye dzipinde mukati umu vanoda Mukoma Zigo. Kwete kuti zvinoita Mukoma Zigo chekuti isu hatibatsire vanhu vese, because pana vamwe vanotoenda kun'anga. Hatimanikidzi kana kudhonza. Vanoda, vane matambudziko Mukoma Zigo, vanenge vaita isusu tanzwa nekufamba, tazodai, tadai, anditeka. Vanofanira kuti vauye Mukoma Zigo, anditeka, vaitirwe minana, vaitirwe zvinhu zvakanaka naMwari. Yes. Alright, matambudziko anonyanyopinzirwa vanhu muhari, anonyanyogadziriswa nehari, tikati kupinzirwa vanhu muhari? Right, matambudziko atiri kugadzira panapa Mukoma Zigo ndiye nyaya dzemamarriages, nyaya dzevanhu vasiri kubata zviri kuoneka, vasiri kuroorwa, vasina mbereko, anditeka. Ehe, nevari kuchemera nhau dzemabasa. Yes, nevamwe vanenge vachitaura kuti aisusu hatina chino, kumusha kwedu kwanetsa varoyi, anditeka. Yes, ukanzwa munhu achitanzi muroyi aguna kwekaikoka, mafanisi. Varoyi vari serious, varoyi variko Mukoma Zigo, varoyi variko. Zvamutoziva ni Mukoma Zigo, varoyi variko. Iyo zvozati pana vamwe vanenge vada kutokuroyai kuti vasawatadza kutokuroyai, ukama wenchaiwo chaiwo. Chero pamaitonetsana namukoma Mirakwapa. Mwana pana vamwe vekukama nyenye vaitotaura kuti ah, zigo ngatoparadzwa nditega. Andimona haisi nyaya yekuratidzana masimba, handimapona nditega. Inyaya yekuti, inyaya yekumuda kuti dai Mwari atibatsira, tatenda muna Mwari, anditega chete. Ini ndizva ndikutenda mukwamazigo kuti manzwisisa two kwamamira kopovhas watonzwisisawo futi kwaari kwavari ikokoko, because nyaya hatina kungotanga kuda kungoitaura nhasi ngomaziko, payakabvira yapareba, asi takatanga tanamata nezvazvo first. Chinhu chese chinoda kutanga chanamatirwa, chova neuchenjeri, anditeka. Mwari ndiye anotipa pfungwa dzokuziva. Saka ndikutenda kuti vanhu ngavatibatsire nekunamata. Musati pamunenge masocial media nyaya, pano vamwe vasingatoda kuona social media ichitobudirira futi, vanenge vada kudonhedzera futi pai pasi. Asi ndikutenda kuti nhasi Mwari atiwanira nyasha ngomazigo. Vanhu vanga vauye kuhari, tisingatauri zvakawanda ngomaziko. Ini ndingopushira nekuchi kuhari ngomaziko, nevanoda kuma one on one ngavauye waonana nemunhu waMwari ngomaziko. Munhu waMwari akutaura kuti hakuna chinoita sei chinoramba chete. Mwari akuitire zvakanaka. Zuda iri kunga pachamera bvudzi rinenge razvee zva toitani imwe new chapter, handiteka, yokushanda chete ngomaziko. Chienda kupi? Chienda kumberi, handimapaona anditadze nekumera, rinomera. Mwari otiitira zvakanaka. Mwari wedu Mwari mukuru chaizvo, handiteka. Machechi ngomaziko, kuti ngatibatane tinamatire nyika yedu iite zvakanaka chete, ndozvatiri kuda. Ngomaziko, komborerwai. Namukomamira kopofiti ikoko kwamuri, komborerwai chete. Alright.